Aro, ndiani? Ndiani, aro? E aro? Aro, ndiani? Muri aite here? Pa, andiko kumba ndaenda kunengerekene ku consultants, anji consultants ekuona mabhuku evana ndiri kuchikoro kwanarera ini. Ndiri kuchikoro kwomwana anzi kune consultants yekuona mabhuku. Ndekubatai time time. Alright. Saka nengerekini madam, rera chaiye anoti dashamu. Anoti dashamu chokwadi aya ma 0 out of 10 azvimbofa zvakamira mushi namai acho anepopota. Chokwadi rovai bhurai bhasiteti ane tamba rera anoti da kurikitwa kuterova chaiko torai shamu ine tutsarapfu ye moro watumupimbira uyo anoda kutamba rera ndichakubata ndikuda kukurova ndikukurova mabhuku ako aya mazero ari kutamba ndakanzwa kuti hanzi ndikunzwa kuti uenda nekuchuru chinobika mahungu bhurai bhasiteti madhamu kurova chaiko musambomujaidza rovai ndindadaro ambuya acho rovai kanoda kutamba kutsapfuura chaiko neshamu mune dzati isusu taitorerwa madhasta aya ekude mabhodha aya kurovati kuapa rovai kuyatso ndida rovai uyu anoda kurohwa anoda kutamba stereki ndikunzwe futi kuti uti akatsika kako kekuenda nekumahumbwe echienda kuatamba futsaka nyarara una chaune taura tarisai mone kupindura kwanenge achikoti tuziso ungati twababa wako ndekurova pamberi pekirasi munhu wese aripo uri kuzvinzwa nyarara next time futi ndikauya ndikaona padegerekera hatisuda kuzvikona futsaka ndochiitoto rovai madhemu musambo uyu anoti da kurohwa anoti da kurohwa dhadegerekere bazera acho haasikuita hazvisi kudzidza kworudzi iko kumeta muchitaura kuti bwana achatsobata adzokorodza kaviri kaviri anoti bata izvi hazvisi kumbondifadza kana kahwani kana ndimiwo egerekerera zvine banje kudzidza kwacho ari kudzidza chii kudai mwandida kurohwa uyu usadaira chinhu ndinokurova kukurova chaiko sambufa ukadaira vhara kamukanwa kako anoda kurohwa uyu shamu chaiyo medhemu musambo mujaidza anoti da kurohwa chaiko izvizvi aiwa anoti da kurohwa chaiko kurohwa chamusamboita kunyengetedza anoti chatotaurira mai acho ndigirigiri pakotifori yangu amenodaitaita vhidhiyo kora ataura hazvisi kui handitombonomuudza zviri ndaangati ndithukana chaiko hakuna zvinhu zvakadai mwana afanira kurohwa.